Right, mastreets social media imo mandanda dai kurova ndandane time zvemastreets ndandane time. Nyaya dzakaitika pakati apa dzakawanda. Mozoti aufane kuva selfish, especially panyaya dzesocial media idzi. Unofanira kupota uchisirawo vamwe wafana kuti wasimuke handiti. And to be honest, celeb gossip rinosimudza zvekutodaro, ndo rakatotisimudza kuti tisvike patiri. But tatamborimira tichiitirawo to vapfana vari kusimuka tivapewo platform kana wekuti vasimukewo handiti. Zvisinei tadzoka zvakare. Ndichitoti kufara kwese kwamuri, mufaro mukuru kwamuri. Aiwa, panapa muna vanonzi Uncle Said, the only Zimbabwean uncle handiti. Unongondigamuchirawo sechanzvadzi chamai wako kana uri munyowani watanga utiona nhasi. Ndichikukurudzira kuti subscribe, turn on your notification bell so that every time you upload a video you will be notified handiti. Toda kumbotaura pamusoro penyaya iri kubvirisa mastreets, nyaya yechikomana chekuChill Sport Records, icho chinonzi icho Levels handiti. Pamwe chete nemusikana waakanga achifambidzana naye nonzi iye Shashl handiti. Domboti kurukure pamusoro pevaviri ava ndo nyaya yatadzoka nayo. Hatichatomire tichitoenda mberi takadaro handiti. Zviri kudi kwese kwamuri maZimbabweans. Ndichida kukurudzirai zvakare, pane muzukuru wangu anonzi iye Messi Chikosho, anobika zvakanakisa ende ari kudzidzisa vanhu kubika. So ane YouTube channel yake yataisa pa first pinned comment, link rachona enda ipapo monoonawo mavideos nekusubscribe ku YouTube channel yake. Right, Levels chekutanga, Levels pakangotanga kuonekwa mufananidzo wamukoma Levels wekuChill Sport Records anoshanda na DJ Fantan naRibe. Mufananidzo wakatanga kutrenda wazukuru. Of course hauna kutrenda pano pa YouTube, hauna kutrenda zvakare kune maplatforms akaita sana Instagram, but WhatsApp takatozobloka vamwe vanhu vanzwa nekuti tumira handiti. Mufananidzo vasina kupfeka manudes Levels ari kubvira, ari kupisa. I'm sure ari kutenderera, vamwe vachiri kutenderedza mastreets umu. Asi Levels haazosvika paakazoapologize, paakazoita public inonzi apology handiti. Achizama kuda kuda kukumbira ruregerero kune hama, ruregerero rwacho urwu rwaakaita. Zvadaro zviri kuratidza kuti Levels nemusikana wake uya anonzi Shashl anoimba uyu waakanga achisimudzira achimanager, zvisi kupera zvakanaka, because Shashl it is said akudanana naaniko, ndianifali here kana kuti aniko, mazita evanhu anotinetsa nditi. But ari kunzi anenge akudanana neumwe munhu waakudanana naye. So zviri kuratidza kuti naLevels apa pasisina chinyaya. Shashl wachona ane audio iri kucirculate iri achitaura kuti zvoni Levels very abusive. So Shashl akazosvika paakati kuna Levels haachamude. But vazukuru takambozvitaura, ini ndakatombozvitaura ipo panapa neimwe video ndikati izvi zvinhu hazvisi kuzopera mushe pazvichapera izvo. Hanzi power couple. Zvinhu zvachona hazvisi kupera mushe, zvane hondo zvekutoti kutosvika panapa kutaura kuno Fantan azoonekwa achitumira post iri riri panapa, DJ Fantan achitaura zvoni Levels haasi kutozivikanwa kuti ari kupi. Levels foni yake yakadzima, haasi kuzivikanwa kuti aenda kupi. According to Shashl, hanzi anga achitaura kuti zvoni is traveling out of town here, what. Zvinhu zvacho nozvishayiwa kuti zviri kuitika handiti. Zviri kuitika. Zverudo izvi beta kungozvirega vazukuru. Beta kungozvirega, because zviri kuratidza kuti zvoni zvakutonetsa. Zverudo izvi zvakutoshungurudza, kutoshupa chaiko handiti. Ndo nyaya yandati ndiidzoke nayo ndichikuzivisai zviri kuitika mastreets esocial media kuti Shashl naLevels. Also hanzi pane ndandakangana, kwanzi pane sex tape rawo riri kucirculate muchiraundi umu. Zvinhu zvachonaka. Imimi machimbondiudze, muna muchimbotorereko mapictures avo musina kupfeka muchiita zvinyadzi, muna muchimbozviitirei chaizvo? Why zvinoitirwe izvozvo? Ameno vazukuru vangu, kuti munozviona sei nyaya yaLevels naShashl
iri kunetsa, iri kusekuleta pasocial media, iwewe unotiwo kudii? Ngatitaura necomment section kuti what do you think about story yevaviri ava zvakakanganisika. Vamwe vaiti zvoni Shashl aida kuita mbiri ndosaka akadanana levels, otherwise papasina kana love. Chinonzi rudo kuna Shashl papasina, mukomana kwaye haitoitisiwa. Imimo munoti kudii nezvenyaya iyi? From Uncle Sandy, only Zim Uncle, but zvinochiti much love.